pane nhoyo yandakakubatira panapa murezimbabwe. Aiwa, nhau ino yachibuditsiwa headline yachibuditsiwa navakomana vanokomenda politics munyika yezimbabwe, vakomana namajaira jairos. Aiwa, sarapinda muheadline iri ndokuti bva wasubscribe wolike utina on the bell icon. Zvamutswa panapa Zim News Live tokupa chese chinenge changopinda. Pane headline rinobuda anoposta achiti resign or face action. China threatens Zimbabwe president for looking west. Ndo headline rinopostiwa nevakomana vanamajaira jairos. We're still confirming if this statement if it is true. Noda kuti anobva adzika onjera achiti soon after returning from hospital in China. An Indian tabloid The Print reported that China asked Mnangagwa to hand over power to Constantino Chiwenga. Ndo mashoko achikuna panapa kuti aiwa zviri kunzi China iri kuti aiwa mukomana ngaresign hand over aiwa power to General Chiwenga oro aiwa anofesa their action. Mashoko aya tiri kumaona ari kuuya achipostwa navakomana vanamajaira jairos vanokomenda politics dzenyika yezimbabwe. Takaona kuti aiwa munyika yezimbabwe vanhu vakatarisana nenhau dzesuccession dziri kupisa dzamuri kuona zviri kutogwa kwese. Takaona vanenge vachingotaura kuti aiwa nhau dzestep down, vamwe vachiti aiwa mutungamiri wenyika ngarambe achitonga beyond 2028, vamwe vachiti aiwa kana akati anoda kustepa down respectai his wish afana kuzorora. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro peheadline iri. Aiwa pene comment section medu saka no subscribe like and turn on the bell icon.